Vanozviti muprofita vaWalter Magaya vari kupomerwa mhosva dzakakomba dzinokanganisa kuvimbika kwavo. Vari kupomerwa mhosva yekunyepa pamusoro pedzidzo dzavo, kunyepa kuti vane honorary PhD from the University of South Africa, nekunyepa zvakare kuti vakawana mushonga wekurapa HIV and AIDS. Pamusoro pezvese izvi, mukurumbira waMagaya wakawedzera kusvibiswa nemhosva dzaakapomerwa dzekubata vanasikana vesangano Chibharo. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media, mafresh ose emunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, kusubscribe mahara, please ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaikawo nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Zvichitevera nyaya yatsviriridza iyi, Magaya ari kuunganidza vateveri vake vechitendero kuti vamurwire. Vatsigiri vanga vachiimba vachimudzivirira vachiti, siyanai naye Magaya, munomuvengereiko? Vachibvunza kuti sei vanhu vari kumurwisa. Magaya anosimbirira kuti mhosva idzi ndedzemanyepo uye inzira yekumutsvinyira pasocial media. Yada TV inova channel yake yechitendero paDSTV channel 281 yakavharwa nezuro after being on air since 2018. Zvakadaro, DSTV kana Magaya wacho hapana ati apatsana nguro yakajeka nezvekuvharwa kwechannel iyi. Magaya aenzanisa mamiriro ake ezvinhu neaSimon Peter, uyo akarovererwa pamuchinjikwa ari upside down nekuda kwekuparidza vhangeri, naStephen akatemwa nematombo kusvika afa, who was stoned to death. Magaya ati naiyewo ari kutambudzwawo zvisina tsarukano. Ataura kuti acharamba achiparidza pasinei nezvaari kupomerwa. Nyaya iyi yamutsa mutauro mukuru, vamwe vachiti he is being unfairly targeted, achioneswa chitsvuku, vamwe vachiona sekunge nguva yanga yakwana kuti afumurwe nezveutsotsi hwake. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section.